Tinokudokezai mabuja kunhadzo manhoko dzanyasi zuva ro12 mwedzi uno waChiwabvu. Nyasi zuva rinoremekedziwa nokurangarira basa hunoitiwa nana mukoti aiwa vanobata basa tsvinu chairo. Toramba tichitenda tichiti kana maboyawo ana mukoti zvanyasi aiwa gowatengeraiwo kokora nobasa guru ravanoita pasi rese kutirapa nokuti patinohwarapo aiwa wana chiremba vanozouyawo asi iwo ana mukoti vanenge watobata basa kare. Zviri munhau dzanyasi gurukota rinoringana zvokutekedziwa kwezvinhu nevanhu munyika ragoreketa iro kuti zvakagoitika kuJoshua Nkomo airport zvinhu zvinotohwadza wazhinji asi wari kuzviziva. Wagoreketa kuti kwai waruda kunadzirisa chinhu chaicho chakanyorwa zvisvinu kuti Joshua Nkomo airport asi chakanga chakaisiwa chawakabisa kwaicha chiri chekundoisa chekuti chisanobata nzvimbo zvichigadzirisiwa idi paribe chizvinu charamba edu takaringa kuti wanozviita sei. Wanhu watoramba wari kubvunzana kuti kohokonai wakagoisa sei chinhu chavari kuti ichi chawaisapo kare kwai ndicho baa chavari kuda kuti waise, saka wakambobisirei chawanga wasiri kuda wachiisa chimwe chawasiri kudapo kare. Pakaita kunyangariwa. Tiri munyaya dzekutekaidziwa kwaino Air Zimbabwe ndege dzawo dzinogona kuvhiringika kutekairako nokutoti mapfuta okuisa mundegemo ari kuita kunetsa. Hino mabiya angu kuti ndizvo chere zviri kuitika kwese kwese kana kuti zviri kudini. Peno wakundotoredzerawo zviri kuitika kuDurban kuti zvakavhiringa zviri kuitikawo kuOR Tambo. Hino ticharamba takaringa. Wamunangagwa nyasi wagoenda koparura zviri pamutemo inonzi Rotarians Discon Conference muguta reHarare. Kwaiyatouya vanhu vanosvika 400 kubva kunyika dzakatenderedza pasi rese. Kwai vari kuuya kuita misangano yavo mazuva anenge 2-3. Aiwa ticharamba tichiringa ivo vakutopaumba kuti izvo zvavari kuita ndo zviri kuita kuti vanhu varambe vachiuya koita misangano yavo nokuti idii munyika medumo. Pakaita kunyangariwa wanotora chero mukana kuti wazvipembedze. Wamunangagwa pokare nyasi wagoisa Dr. Biula Chirume kuti vaite ndiye munyori mukuru mubazi rozvo michina yochimanje-manje noposvo yoministry yoICT. Aiwa ticharamba tichiringa kuti kwai wanozvikona chere zvokutekaidza basari kuti riite zviri nani. Ipapa ticharagokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaitika. Nyasi zvanyadzisa pasi rese richinyepiwa kuti nyika yeZimbabwe ndo magohwanda mumwe wewanhu waikonzeresa kuRwanda kupondiwa kwewanhu. Agonyepa kuti hurumende yedu ndo yakaita kuti achengetedzeke areke kugoboyeka. Ipapa kwaive nemari inoita mamiliyoni 5 mari yekuAmerica yainga yakamirira kupuwa chero munhu anga ari kugoreketa kuti munhu uyu aripi. Wotosaya kuti warumewa mari yese yakawanditsa kudai waisaida chere kuti wagozitadze kureketa kuti anga aripi munhu uyu. Ipapa wakatozoita kumuika norimwe zita ribe anoziva rokuti Zambawo Ndume. Idi pakaita kunyangariwa chaipo. Kwai wakatobatsirapo kare kutogomutsvaka paaitsvakiwa nevanhu veUnited Nations waiferefetawo nyaya iyi. Kwai wakatombomubatsira kumutsvaka iwo vari kuziva kuti wakatomufushira hawo. Pakaita kunyangariwa chaipo asi tiri kutenda kuti michina yochimanje-manje aiwa inokundikaba. Kana wandokuboya wanotokuboya wachikubata. Wakatoenda koziva kuti ndiye munhu uyu nokudako inonzi DNA pachirungu yakamubata. Izvi kutohwadza pokare kuti ticharamba tichinyadzisiwa nevakuru vonyikawa nokutoti isusu munyika medu muno anonzi Mengistu uya wekuEthiopia wokukonzeresa pokare kupondiwa kwevanhu vakawanditsa tiri kumuika arimo munyika medu muno. Pakaita kunyangariwa chaipo asi ticharamba tichivimba kuti izvi zvichakuwa makuno yano. Chiringadzo upfumi kwaino Fidelity wanhu waendesa goridhe mwedzi watabvayu waendesa goridhe rakawanda kurema makirogiramu 2,494 2481 kgs. Ipapa kwaigore rino watoendesa 10,143 10,176 kg
asi gore rapfuura nguva ibodziyo wakanga wandoendesa basi zviuru 5,400 kgs. Aiwa, tiri kuramba tichitenda kuingidzira kwegoridheku tichimbawo kuti nomari iri kuboeka munyika nowanhu wese iri kuingidzirawo. Zvakareketiwa zviyano hurumende kuti yakurambidza mabhengi kupa vanhu zvikwereti aidi zvekuita kunyangariwa chaiko. Izvezvi chando chiutsi chega chegani chiri kuitika kuburika chaiko heno kuti mumadziso hurumende muri kuoneka chinhu chereno chiutsi ichi. Daily Board yagoreketa kuti vanhu vanozvikamu mukambani vachagopuwa bachero mari izvezvi nokuti wakuchengetedza mari yese yawanayo kuti wakone kuseenzesa mari nokuti zvikwereti zvichaboeka ba. Kambani Hewlett pabodzi bonosari noHose Beef nana Fivet nodzimwe dziri kuburika dziri kuramba dzichindoreketa chinhu chibodzicho zvokutoti ipapa pari bagoziva kuti zvichaitekaira sei mumakambani anoita vamwe vanhu vanogara kutenga zvinhu, vamwe vanogara waisa mari dzavo vachimirira kuti vagopuwe, vamwe vanosanopuwa mari nozvimwe zvakadando aidi manyamamire norongo chaiwo. Tichagoringita kuti zvinenge zvichiperera kupi kana zvaburika kuti zvinenge zvaita sei izvozvi. Kana taakuringa dzomutambo, Elliot mujaji agoti ada kubenhutsa zvakagoitika mugore ra1984 apo mumwe mumhanyi akamhanya achikwikwidzana nohachi rinomhanyisiwa riya. Ipapa Elliot mujaji abva aingidzira pokare akati ada kuita non'otika pabodzipo kuBorodale Race Cross apo kunenge kuine Grand Challenge zuva rochina mwedzi uri kuteera uyu. Ticharamba takaringa kuti anozvikona chere uye kana akazvikona anozvikunda chere. Ticharamba tichigokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo. Kambani wanoita zvomutambo wekiriketi kwai wachatamba nochikwata choNamibia chovarume mitambo 5 yoT20. Umwe uchatambiwa zuva ro19, umwe zuva ro11, umwe zuva ro24, umwe zuva ro24 mwedzi uno watiri. Wanenge wari kutambira kuguta roBulawayo kuQueens Sports Club. Ticharagokunyepai asi kwai muno mubodzi anobisa dhora ribodzi rokuAmerica kupinda kuti agoringe mutambo uyu. Aiwa, zvakanaka izvi tichagokunyepai zvinenge zviri kuitika. Wari kuita mutambo wePSL mangwana kwai kuchatamba yaDano FC Platinum kuNational Sports, Mugowera kogotamba Ngezi Platinum neTenax kuBaobab. Herentals ichatamba noBulawayo Chiefs kuNational Sports, Bulawayo City ichatamba noZPC Kariba kuBaba Fields, Hwahwa ichatamba noHarare City kuAscot. Aiwa, tinovashuvira tuzvinwa varume vanenge vari kutambawa tiringe edu dziri kuitika ipo pasi rese. kuVodacom muSouth Africa yagoisa munhu womuZimbabwe Sito Mdlalose kuti ndiye aite mutungamiri agare hunde pakambani iyi. Wamwe womuSouth Africa wanovenga vanhu vatema vanobva kune dzimwe nyika waye wari kuita kuhwadziwa asi palibe chokuita kam ndiye aisiwa novakuru. Iyo kambaniyo njaoba ikambani yevanhu vari kuBritain ikuku. Aiwa, tinozvitenda. Tanzania kwai yagobvumira manje kuti kuchiuye shuka inobva kuUganda nokutoti watungamiri wenyika wakaita kureketa akatomboka nyaya chaiko. Unosaya kuti kohokonai wanga wari kumboirabidzirei iyo wari beshuka inokwana, unotsvireiko tii kana iri beshuka nayo mabi yangu. Unotozvisayawo zvatinomboitirwa vanhu vakuru wenyika dzimwe nguva. Spain kwai ndiyo nyika ichaita yokutanda munyika dzokuEurope kuti ibvumidze vanamai vanenge vari panguva yavo kuti vagoende pamujandirere chaipo. Kwai vagotore zororo rinobhadharwa. Aiwa, tiri kuramba tichizvitenda izvi. Vamwe vagototi vakuteedzerawo zvakasoitiwa kunyika dzakaita saana Zambia kare asi tinoramba tichindozvirwera manja izvozvi. Britain izvezvi yakuhwadziwa manje ino zvayakaita zviya zvokuti ibvumire vanhu vaende kuRwanda vanenge vari kutsvaka kupotera munyika iyi. Wazhinji wakudai wari kutsvaka kupotera wasiri kuda kuenda kunyika yeRwanda wakuwatiza wachinzvenga heno kuti wachaboeka chere kana kuti zvichaita sei. Ticharamba hedu takandoringa. Nyika yoSri Lanka kwai kwaita vanhu vaitawo kuita ukari chaiwo nozviri kuitika zvokukwira kwomutengo wezvinhu wabva watanda kuisira dzimotika dzovatungamiri wavo nyika mumvura chaimo. Aiwa, tinozvitenda izvi tichiti masimba wavanhu ndo anofanira kuramba achindotonga.
Kunyika yeBritain mutambo nhabvu ipapa Manchester City yarengirwa nowanhu wese kuti ndiyo igotore mutambo uyu, igotore mukombe mukuru munyikayo, asi wazhinji wari kushira kuti Liverpool ingangoita zvokubvuta nyama pamuromo. Charamba takaringa kuti zvichaperera kupi, asi kwanyasi isusu tadifamira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.